kana dauti ubvunzwa nyaya iyi kuti mwana usazo waste time yakuchitaura futi. Mukadzi handichamuda asi mukadzi wangu andakukama naye, I don't want anything from her. Musatry una preview kana kufungidzira kuti mwanzi zvakati kana mai acho handidi kutaura nawo, tete wacho handidi kutaura nawo, baba wacho handidi kutaura nawo, handidi kuita meeting yandida kuita naye. Andikuona andikuona zvaaita nezviro paipai tora sanda chidai chindorawo zvibhakera kuda kuenda kubvarura masheti angu. Ndo life yaanoda iyo yaya, life yechihure, ane mweya wenjuzu, ndo zvaanoda izvozvo. Saka handidi, I have nothing, handichamuda. Ende usatombowaste time yakuchitaura izvo. Handina tete vake vandotaura nawo, akatogara aenda painternet. Dai aiziva kuna tete angadai akatanga aenda kuna tete, but akatanga nekuenda painternet ndo pakatanga kuudza vanhu. Handiti ndokwaakarorwa ikoko. Ngaaende kuna nana lady, nana apostle, nana bishop, nana madzibaba, vanhu vese vanokontrola marriage yake neupenyu hwake. Ngaaende ikoko, ndo vachamuudza, ndo vachamupa mumwe murume. Vakamuudza vachamunamatira achaita murume billionaire kukunda inini. Handiti ngaachinoroorwa nabillionaire, kana trillionaire ngaaroorwe, kana Elon Musk ngaaroorwe. Ina handimude, handidi kana kumuona, handidi kana piece anything to do with her. Apa naitomunyara ndichitaura naye zvakanaka ndichimu. Ndasingatauri naye kana kumhoresa. Pandakati aiwa wana anozoti kusei musiri kumhoresa mama. Then munhu anokudisrespecta zvinenge zviya zviya. Onzi hanzi enda kuna tete, kumbira regerero. Ndomukumbira regerero, ndakamutadzira chii, chandakamutadzira, one chandakamutadzira chiini, chandomukumbira regerero, chii chacho. Saka handina kunzwa nyaya iyo. Musatombowaste time yenyu. It's very sensitive. I'm very angry. Very, very angry. Musatombowaste time yenyu. Uda kutaura kuti itai zvakati, itai zvana tete. Musandiwaste time yenyu uchinitaura rubbish yakadaro. Daunzwa nyaya dzevana, vana vari right, vana vari sei. Uyotore vana, udzosa vana, ndozvinyaya dzadaunzwa kubva kwauri idzodzo naprivi chete. Ndakanzwa privi nezera kuti nditi ndimi matanga noise dai mazodai ini ndatanga noise pepe. Ndataura nenyaya kusori yako handisi kuida.